HIV inyaya inotinetsei kuvanhu vakawanda because vazhinji vanosvika kutestiva. Saka kuti munhu aende kuchipatara kuti anotariswa kuti ade chirwere zvinonetsa. Saka hameno kana zvichikwanisika kuti mukaita umwe urongwa hwekuti kouyiwa kuti vanhu vatestiwe, nekuti pane zvandaudzwa zvamamutaura zvekuti siki vanhu vakawanda vanotya kuenda kuchipatara kunorapwa siki, nekuda kwokuti akaenda kuchipatara vanotanga vati kwaungaona yari kupi achatestiwa zvakawanda. Saka ndo zvinokonzera kuti vanhu vadi vasaende kuchipatara kunobayiwa mainjection, nokuti anotya kuti ndinozotestiwa chirwere. Vanhu vazhinji vanotya kutestiwa, ndosaka vanhu vachizongorarama nemitiyo vachingocherawo vachikwaturawo vachimwa vasingaendi kunorapiwa, nokuti vazhinji vanongoshandiswawo magujiwa kunobayiwa chaiko, hakuna anoenda kuchipatara. Ndochokwadi. Inyaya yekushayiwa nguva here nekuda kwebasa kana kuti kutya chaiko, kutya kurapiwa, kutya kubatwa. Saka chero masevhisi vaya muri kutaura akauyiswa pano panzvimbo vanouya here? Vamwe vanogona kutiza, vashoma vangamira. Saka chiri kudiwa chidoka. Chido ndo chinodiwa ipapo, nokuti vazhinji vanozoenda vagomberwa. Ndochokwadi. Saka kutiza kuziva mararamiro ekuti vanhu vanenge vachiziva mafambiro vanenge vachiita, toziva kuti ndinogona kunge ndakadai. Handisi kuti imimi semimi, asi zvakabudawo kuti vanouya kuzotengesa vanenge vachitengesa mazai nemunhu wacho. Saka hapasiripo here pari kuunzwa chirwere kubva kulokesheni kuuya kubasa kuno kumakwedi. Nyatse kutsanangura pamati kutsanangura izvi zvinezvi nyatse variko vanotoita izvozvo, vanova vachitengesa zvinhu, nokuti dzirei kuti muone munhu achifamba nakagaba kakadai kadiki kemazai kana kuti kireti 1 ogokwera nako achingotenderera, oti zvingararamise vana here. Anenge achitotengesa zvakawanda achispread like mumaini, zvakaita mumaini vanenge vachitospread, asi vakomana nekusazivawo vanenge vachitootawanawo ndokuspreadwa kuita chirwere. Saka hatizivi kuti vanhu ivavo vodzivirirwa sei vanouya vachispreada. Isu tinoshandira panzvimbo yedu tinenge tiri nani, but pane vamwe vanoziva vachifamba vachitengesa zvose. Wakapinda sei? Wakapinda yatiri kumarriage, vandazobva kumarriage kuti murume anga akunetsa. Tabva kumarriage vandatanga kushanda noona zvibasa zvakunetsa, vandatanga kupinda panhau ye6 yekas. Ndatanga kupinda panhau ye6 yekas ndo pandakazotanga kuzivawo vanhu vesesha. Ndazoziva vanhu vesesha ndo pandakazotanga kushanda navo, nguya kwavari chirapwa navo chiita chirapwa chiita sei, ndomatangira ndakaita. Aiwa tichachipfuura kana family planning. Aiwa kana pane umwe vanoti boyfriend yangu, pane maboyfriend pa6 years, pane maboyfriend vanoti permanent unge ri 1, asi zvirwere zvinowanikwa vamukati munhu. Pa6 years hapana munhu asina mbubhira aita chinonzi siki. Yagara indongowanikwa. Dzimwe dzenguva paunoita bonde paunoita kana short time unogona kudambuka. Saka chirwere makamboitawo here chirwere chepabonde? siki. Ndakamboita. Makaita type ipi? Handizivi inonzi drop. Ndiyo ndakaita. Chii chaiitika? Ndangoburuka mvura. Saka makazobatsirikana sei? Ndakazongorapwa kusesha. Urikuona kuti iri kubatsira zvakadii sesha? Sesha iri kutibatsira zvakanaka chaizvo. Iri kubatsira zvakanaka, zvese tinopuhwa, hapana chatoshaya, mapirizi
tikauya seizvozvi zvanotaura tinotora mapiritsi edu kuti tiuye asi kana ukangouya nenyama kana uchirwadziwa kana nemusoro kana nemudumbu kana nepaipai pese pane pachirwadza chiro musana unonge wopiwa nesesha mapirisi. Havabvunzisise kana kuimbarasai kunyatsai pamberi pevanhu. Haakana nemungori tu ngoro. Asi zvisati zvatanga zvesesha mairapiwa sei? Daungonzwa kuti mutsauko uripo pari zvino nezvamaiwana kudhara. Aiwa ene pane mutsauko bhozi zvatakuwana izvezvi zvaraiti zvatakuwana kudhara taibhadhira mari kupinda pakubhadhira machirapiwa manje zvinesi chero usina mari unogona kumhanya kusesha unorapa. Munorapirwa pajekerere pane vamwe vese? Unorapiwa muri tu murumu. Asi pamunosvika muchingosvika mune makasanganiswa here nevanhu? Akuenda kwenyu pamunosvika unogona kusvika pakangana vanhu wozongopinda murumu menyu wozongotaura zvauri kunzwa pasina mumwe munhu anozvinzwa. Toona tambonzwa kuti masex workers akaita echidiki seimiso kana zvikoro zvavhurwa zvana MSU vana vawanda munosvika pakuti mombopozawo sekuti muri mastudents kuti muwane maclients mamwe chete anotorwa nemastudents. Aichiwa iyoyo. Okay, ngotiudzai nezvazvo timbonzwa kuti zvinofamba sei. Unongoendawo kumaklabhu anoendawo vamwe. Taurisai tini. Unoendawo kumaklabhu anoendawo vamwe anopisai. Kuna ma-excites, downtown, bowling, obva wangoendawo unokechwawo nemastudents ikoko. Uri ikoko. Ichitoenda zvakadaro uchitaurawo kuti ndiri students. Whatever sichiziva. Vachiita zvavanoita chipiwo mari. Chisaka chirungu mukati. Chisoka chirungu mukati. Ukabvunzwa degree rauri kuita unoti? Masters. Hobbies gemusicology. Ndoda kubvunza hangu makondo unomawana. Makondo basa unoshanda usangana wewe nemadhiski ezve-HIV and AIDS kana kuti vanhu vezvepabonde. Zvirwere zvepabonde manje vanhu vanosangana nazvo. Nechikonzero chekuti inini maonero hangu kazhinji andinoita ndekuti isusu pachibasa chedu chemaindonesi vanhu kazhinji vanenge vachingoona sekuti vanhu basa dzisina basa uye vamwe vanenge vachitongoti hazvina basa tirorishandisa vamwe vanenge vachitongoshaya neupenyu hwake iye pachake achingoti hazvinazvinana nemusoro wese zvinowana kutongoinda chero kuhure chero achobva pasi pembuzi protector racho asina nemoto yake yanenge achitongori nacho. Vamwe vazhinji kazhinji asi munomaidzi medu vazhinji havabatwi neHIV vanorohwa nesiki vakawanda uye nonyaya yekuafecta because siki HIV mahwana vanhu asi siki kazhinji vashoma mumwe vanowana kutorwa nayo kana rufo pamwe. Tomboti pai panoputika mari mamai anonyanya kufarira here panguva ende kana mune yaputika makaibata vanhu vanorarama sei? Mamai ekumba here kana chero vanenge vari kunoko ya mamai aya anotitengesa asiri ekumba kazhinji kana tichitori nemari ndo anenge achitori shamwari dzedu pasizekure kana tichitori nemari havatotambiri kure vanenge hayo chero nesuo kana mari yacho tinayo dzega tinenge tichitongoriwo nemanyawu nemanyukunyuku unongoziva kuti munhu wemurume kana aine mari kazhinji haagoni kudzikama ega kana aine mari yake munhu. Sanguva zhinji chero mamai ekudzimba chaivo chaivo ana aitoshaya mukana nevarume vavo nekuda kwekuti dzimwe nguva dzacho teitoti futi pamwe kuwana mari unogona kutova problem because kuwana mari kwacho kunokonzera kuti munhu atadze vhiki munhu asingaendi kana kumba kune mhuri yake ari musango achiita zvichihure saka pamwe pacho unochiona kutoti hamene kuti vanhu vanenge vachibatwa nemweya wetsvina here kana kuti kuita sei because vanhu havagoni kudzikama kana vaona mari
vangabatsirikana sei kuti vaite upenyu hwavo sekuonawo pamo? Ipapo pane pachichoda kutoti vanhu vazame kutodzidziswawo kuti kana munhu achinge awana mari zviyani anofana kurarama sei kana aine mari, especially kana aine mudzimai, chero kana kusinawo mudzimai. Vana vedu kudzidziswa kuti kana munhu awana mari unofana kuita sei, because munhu kana akawana mari asati atosvika kumba anotanga asvika kumabhawa ozoenda kumba pamwe maybe mari asina atosarawo nemachenji, mari zhinji inenge yasara kumbawo. Saka apa pandodawo kuti vakadzidziswa vararamira torarama sei kana tichinge tawana mari. Kunyaya dze-TB siki zvainoita manje kazhinji kana tikabatwa nesiki, vamwe vazhinji vanovanda zvekusada kuzikamwa kunzi ane siki. Saka ipapo manje panotonetsa. Umwe munhu anogona kutongorarama ainayo nekuti nge nditonyara kuti ndizive kuti vandoshanda navo vazive kuti ndakarohwa nesiki, because anonyarawo sei. Saka vamwe vacho vanongotorarama ainayo zvekuti anenge achiyakuziva kuti toita sei. But noitoona kuti halayanawa step yavo haisiyo yakatokuwara. Semuzvero wenyu kana uchinge wabatwa nesiki unofara kuendera, uye chinoita kuti musaende ikoko, simaonero chinoita kuti vanhu vasaende ikoko chii? Chinoita manje kuti munhu asaende kuchipatara inhau yekutonyara, kunyara kuti manje apapa zvobudeka. But munhu unofanira kuti kana wangorwara unofanira kuenda kuchipatara unoaziswa kuchipatara, chero kana ungoonesawo gururu wako zvozere mwesiki dzacho unoona ungopuwawo kana kuita gururu, but inawe kuti manje hatizodzami pakuti tonyara. kunyaya dze-TB, sorry, murumbobatsirwawo sei nekuscreenwa TB panapa? TB tine vamwe vakambouyawo vakambotitsanangurirawo nekutirondedzerawo kuti kana munhu wabatwa neTB kana kuti musati mabatwa neTB munofana kuti muendewo kuzvipatara vanhu testwa kuonekwawo kunzi zvakamira sei chibasa chenyu ichi batwa nayo. Saka vakambouyawo vakatitsanangurirawo usiku unogona kusangana nevanhu, kana uchida zvebasa chaizvo wacho unosangana nevanhu 20. Saka hamuende kumba mayonita here zvekuti hei kana mune boyfriend yosvikawo kumba kweyo zvakawo aiwa pashoti time hurongeka pakuti ichazoda kuita action. Aiwa 2 minutes rowa pasi 30 minutes chete unonga watopedza vanhu vese 20 handichatomiri ukanonoka ndakutokuudza kuti wedzera mari. Ndoda kubvunza nenyaya yemadrugs kuti ma-sex workers nenyaya yekuti unenge uchida kuricha target, vamwe vakutora madrugs anoita kuti akwanise kunge achichofa asakotsire agara akasvinura. Dambudziko vanhukadzi vari mucommercial sex kuti vanotora mutoriro kana mapirisi anoita kuti arambe ari fit during the night. Ipapo handizoziva kuti edha ini ndikangonwa doro chete zvatoita po handivati ndochinja mabhawa unofana kuita action. Saka masikati ndo amunogona kumborara makusena. Masikati seizvozvi ndatonovata pamapana wanditombonovata dzimbovafuka tachitsvage mari manheru. Samune madhezi amunozorora wena? Une muso unonzwa kuti anasi ndakaneta asi konikanonora hangu doro kubhawa ndodzika mupadheni isikowata nomusa unenge ndichitoona sindakazororawo asi hansi kuita ndezvechibhawa asi kana uchiona kuti zvakanibata mari yemwana todiwa kuchikoro izvozvo aunoita 4 maperiod anombokanganisai basa here kana kuti pane zvamunoita kuti musaende kumwedzi? Pane zvatoita sekurisa zvinofana nguva munoita sei? unotsvaga cotton unogadzisa zvaunogadzisisa ipapo ubva watoita kuti zvifaye wotoenda kubva
saka kana zvibatika ishandisa family planning ukaisa cotton hazvibatike kuti uri pamwe hazvitombobatiki zvinenge zvakubatika sei uda 2 minutes handii unotobva uku yakamira ini ndotosvika yakamira kana saumira wedzira mari andichazomboikiringa kiringa pakaipa